Simba makuru nokuta kuna simba rakavepo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswa kuna Mwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswa kuna Mwari. Zvino ivo vanodzivisa vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here, ita zvakanaka zvorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa chitya, nokuti iye haabati munondo pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa zvakaipa. Chamboti tauri topinda munyaya dzedu dzakaimba pano. Zvose zvamunoona kuita zvinopfuura zvakanaka kuita zvakanaka. Tinoona muzora tinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Muri kuzvikonzera pamwe pacho kuti dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari muchana kusvika apedza kubhadhara. Basi pano pamwe pacho pokuti munotadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti tinoitwa sei zvekutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara uchiona kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka chinokutumirai zvikonzo. Uyu ni muridzi wavo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamuri kukonzera matambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekere nyambo kuita hana kunaka, pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume, kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari kati kupfeka hunhu muridzi wavo. Ndizvo zvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe muinaro vakadzi kuzorowa mafuta izvi wanga waita accident zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo, mazvinzwa. Kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Neimwe tsamba iri mubhaibheri ukaiverenga inoti Jesu paakasvika mutemberi achiona temberi inotsvina akatora shamhu akaranga, temberi ikava tsvene, vanhu vakasara vanamata vatsvene nokuti akanga abvisa vakaipa. Tofanira kuti tiite zvinhu zvakanaka kwete zvisina kunaka. Ine zvimwe zvimatsamba zvandikuona zvokuya panapa izvi ndichazitaura hangu nezvazvo. Bati pane imwe nyaya yamunoita so pana akambobata rize pamuda inonzi chipa chirungu scorpion ndizvozvo.
Mana akamboribata. Paribata rinoita sei? Arirume zvakanyanya rinongoita kuti pfo chete. Tati pachirungu rinonzi chi? Scorpion. Ndimakaenda kuchikoro ndatobvunza apa zvikanzi rinonzi chi? Scorpion. Saka tiri kuti scorpion ukaita zvisiri zvoinoita sei? Saka zvimwe zvamurikuita manje zvikuda kutondidenda zvikuda kundinzwa kuchindoti saka ndinokuranga. Ndipe nyaya dzinoda kutaura namambotoni. Zokutanga. Takapapa katika ile ndio Afrika vakanzi matomba yakanda kwamabva munhu mumwe ndio bakakanda madokero mabazuva ndilo ndonga chipakarepo ndio bavata ndikuona pakati penyapo amusukuya sotaurana zvakanaka mtuwirirana hata kukakatana kuti hungu hata kukakatana zvakanzi right manje ni zvandinoita ndikuwa kuti pakati penyapo pana anohurombwa saka indinesa hoko kamba nejira dhuku norandobaya netsono nemazita munenge manyora munhu iye vanenge achibata zvinhu zvake kana akarwara musamuoni kana akafa musati bhutu rege vamwe anoona vaone asi munhu iye anofa ndakati rina zvakanaka ibva mangoitira kuti ipapa tichiri pano vakati aiwa imimi enda mutenga jira netsoro nyowani saka zvakazoitika ipapo takazoitana manje zvakadi kuti titange tamboenda kumwe hatingatangiri pano nokuti hatisataenda kumwe ndopa tikazosiyiwa ipapo ndobva taenda pamwe kufiri uku ndobva tamwano akati imi mana baba mese maya ndimana baba makachena here vakachena tunza maoko ndobva tatunza maoko zvakanzi ndaona zveimatunza maoko asi pana kuhwata pakatatu inini ndinotaura ndakudaidza nkirozi chaidzo dzomweya dzohondo ndobva akuda taura mazita akaitaura ai ndobva atanga kuti unoina ari kunzi ari apa zvakanzi iwe ndikuona wakarwara kaiwe zvakanzi wakatemwa nyora kaiwe zvakanzi regai nditaure shuwa here ndakarwara ndakatemerwa nyora zvanzi nyora idzodzo ndozvikupa kuti munongedzwe nhasi kai munharaunda mamugere muri kunzwi makaromba makachenjeresa ava hauna kuzogona kupapindira kana kupapindisa ndobva zvanzi aiwa ini ndiri kutaura zvandiri kupanodenga handisi kuda zvokutungamirwa nomunhu asi zvandataura mazvinzwaka vakati aiwa inini regai nditaure chokwadi ini handachandikabata ndachandikaromba ndobva zvanzi oright ndobva iwo pandiri vakati imimi ndiri kuona tsvimbo dzamukapiwa dzobaba tsvimbo dzanga dzino ushereketwa ihwohwo ndori kupa kuti munongozokunzi mimi munhu makaromba takati maini tsvimbo dzokupiwa idzodzo zvanzi dzazotonouromba dzakupiwa dzobaba idzodzo ndodzokunongedzesa isisi hatina kuda kuti tipikise taida kuti tibatsirwe tikabva tataiwa zvakanaka ndobva ataurwawo ninaongori akanzi ndiri kuona makamboendawo kumabasa ndikatoitwawo munhu anoonekwawo kumapurazi uku saka ndakaona pano munhu akakupewa mushonga ndikatumurira nemurunga akudiwo manhingi vakangopa yeshuwa zvaiitika zvakanzi ndiri kuona iwe mushonga iwo uri pamba penyu unoda kutoti ubviswe mushonga iwo ndobva tabva ipapo ndobva tatisisi vakomana tienda kupi futi vakomana vakati isiri kwati mazwi edu anenge ari kuwiriranwa kwatichaenda kupi titsvage chito zvekuti tichigadzirisa dambudziko ripere ndopa takasvika nokuti takaona kuti mapoinzi aitaurwa nevanhu vavida vakanga ari mamwe chete takawirirana kuti tichatora vanhu ivavo vaizotigadzirira anojira netsono nemazita obayiwa ondokangwa mvura anenge azobata zvinhu zvake hanga ari kufa koitawo yakati ndinorwera hoko ndisamuna kupamba asi munhu iye akazoda kudzokera zvinhu zvake kuti ashekete nazvo muchamuona mera ndiwo mamira atikaita changamira ndobvunza vana ndizvo zvatowana pakoivi kuseru
Ya pane paitwa pa msiya paduku. Takafamba takaenda pa muprofita wokutanga pa village 4. Ndvatsanangwa wanzi musha menyu muno urombwa urimo. Asi handigoni kunongedza munhu kuti ndione izvizvi. Ndinongoita munamato. Semunamato yatanga kutsanangura. Ndvatabva hapo ndvataenda kumufurudzi kuvillage 2. Tasvika village 2. Profita ndibva profita akati muno urombwa uri mukati memusha. Asi urombwa husika matambudziko kumhuri. Kwete kwamuri imi ana baba asi kumhuri kuvana venyu. Zvino zvausika matambudziko ndiri kutsvaga kuti urombwa uyu ndewani. Ndopa akachitanga kuti profita ana baba mumwe nemumwe achitsanangura. Asvika pokupedzisira ndopa akazotsanangura achitsanangura achiti baba ava vari pamberi pangu apa vakatemerwa nyora. Nyora dzavakatemerwa pasara pakatsanangurwa ndepekuti urombwa huri mumusha ndohwasekuru vabereka ana baba. Saka urombwa zvauri mumusha wakanzi une munhu akurarama nawo. Munhu akurarama nawo akanzi akapiwa tsvimbo akapiwa urombwa hwese. Ndiwakafamba kumufenda musika. Hapana pasara. Rega nditauri uya atauro. Wanzi akati ini ndakanzi ndiro tsvimbo ndozvinhu zvipi? Hazvina kudanzeri. Zvikuteerera kaisi. Pasara ndo paka. Vakanzi pakapiwa tsvimbo. Ndo ataura uyu. Haana kuzvirambati tsvimbo ndozvinhu zvinhu uyu. Pasara ndo papiwe. Pasara ndo pokuti vakanzi iwe unogondwa tunga. Ukusenzisa Varoora, ukusenzisa vana. Ndo pasara chete. Pana baba. Right. Ndoda pasara chete nokuti ndone pana musaura kana ndikatengita zvofoni pana. Ndinenge ndichitozviita kuti mtu wakuti nyepe. Mumwe futi. Zvataura ndizvo zvochangamira. Nayi. Atina kumuendera mberi. Muri kufunga kuti tasiyana musha kuti ugadzirike. Iwe mukuru. Asi kutongofunga kuti munhu ngauye agadzire. Mwanzwa here? Atuye mugadzire. Right. Chuje. Ndana kushaka kana varongo kugadzira waenda kunoti vagadzira chimusha chete zvavari kufunga. Kana abako anzoka munompa $20. 5, 10, 15, 20, $25 iye mana baba. Ndoya munompa fambo kwaanenge aita. Shetu kuzvinhu ndi baba ndakufunga zvidisi. Kuno munhu angaibhenefita nezvinhu izvi. Istopisa ofita kapita matambudziko nezvinhu izvi. Anga achibhenefita pakuita sei? Pakuzvichengeta kwanga achitaka kuchengetereka. Kwane ma2005 ndakoma nchimukira zvinhu. Tera unzweyo. Kana masvika kuno masvika kokupedzisira. Akuna simudza roka patacha simudza. Kana masvika kuno masvika kokupedzisira. Munza kutaura. Muri kunza zvakutaura. Zvazvinoita ka. Imanza nelaki rakanaka. Rokuti murikuya kuna mambo ari straight. Munza zvakutaura. Tumbisai mari dzake. Semari. Ndoya gari pamberi pamambo. Ndara ibva pada kugara munhu ada kugara endai. Ndamupa kugara. Mumbisai chete. Anditonga kudenga ndotonga pasi pezuva. Ndiri kuti inini imhanza yekuti munouya tichitaura nemi zvakanaka. Ndinokonemi. Munza zvandikutaura. Muprofita wenyu kana apedza nyaya yekutaura kuti kuno munhu ari kugara nazvo inozoitwa namambo ndoyangu. Ndosaka ndakutaiwo tangai maita mukapedza mozodzoka musiwani.